Chinopera muZimbabwe data rako chete, asi nyaya hadziperi. Wasu aexposwa kuti akaba equipment yemusaluni maaiclaima kuti ndemake. Uye Tom Jones audzwa kuti abude munyaya dzemadzimai. Mai Maketeni naWasu vanze vagadziresanewo. Ukuwo Patricia Jack ari kuramba kuti vari kuinitiata Wasu mubitterness family. Vari kungoti zvaigona kuitika earlier nenyaya yekuti anga achiri kugara parufu yamaititi tarega kakumhoresana tichingotaura dzamakuhwa. Alright, makadiko vedu we. So don't forget to like and to subscribe. Kana muchinge masubscriber, you hit the notification button kuitira kuti patongoposta imoita the first people to know. Mapedza motumira hama dzenyu dziri kumusha kuti aiwa ndozviri kuitika mumaguta izvi. Okay guys, so ndonyaya iripo. Mai Maketeni naWasu vaencouragwa nemanetizens kuti varambe vachitamba naFelisters nekuti ndivo vaivepo vachimuona ari mujere uye vachiona nevana vachimanya vachitengesa zvimabhegi zvamajuzi zviya, vasakanganiswe nemunhurume asingazive kuti relationship inovakwa sei. So totanga nenyaya yekuti Wasu aiba zvinhu zvemusaloon. Pane munhu anyorera Uncle Bleachmore weCat Family akati vedwe I have your story and kuchachemwa zvekudaro. Okay, so nyaya yaWasu yakamira yakadai. Wasu akapiwa saloon nevamwe mai vekuAustralia. Zita handichatauri, ngatisaisai mazita. Ndiyo saloon yakambobuda Wasu achinyeba kuti God blessed me with a saloon. Yet aingovawo akabatiswa city. Mai ava vakatora Wasu mazuva aanga abva kwamaitete kwakutora Wasu hanzi I want to help you. Zvisinei Wasu akabva azotanga kubira mai vaye equipment yemusaluni mavo nekudya mari dzaitumirwa namai vaye. So amai ava vakafonera Shabani naKeti to expose Wasu. Shabani akabva afonera Wasu kuti tine nyaya yatapiwa since vanga vagara vachitamba vese. So Wasu kunyengerera kusafumurwa umbavha waakambenge asungiswa. Pai painzi Wasu asungwa yaitova true story. Akaba kusaluni yainyebera vanhu kuti isaluni yake. Iyo irichi saluni shungu dzebofu. Akungoitiswa yese kutya kuundurwa. Kotani iyi yekuti pese payafamba inovata nevashandi vepo. Airara naBabameni futi musaluni iyoyo. Mai ava pavakatora Wasu vaida kusvotesa maititi, but vakazosvoda vabirwa ndivo. Vakungomhanya kumabloggers but nyaya iri kuzikanwa hayo. So this is coming from a ghost account. Vanhu vabva vangoti ghost yacho tatoziva kuti ighost yani nekuti munhu ane inside information yaWasu iyo. Okay, so ndo reason why Wasu kutamba naShabani. But now Patricia Jack actually came through akati guys handizvizivi zvamuri kutaura izvo. Nekuti ina Wasu we go way back tichitamba tese. Tinoziva kwatakabva but it was just difficult to play naWasu nekuti vaigara mumba maitete. Ketina unoti iye panyaya iyi hapana munhu ari kuinitiatwa kuti ajoine any family because Wasu munhu mukuru. Iye Wasu anorwadziwa hake neill treatment yaakaita pakuzodzingwa kwaakaitwa kwamaitete. Pachizobuda information yekwataTalicious iya yekuti aizodanana nevarume vamaitete ndo reason yakaita kuti adzingwe. But ivo pavakaseparata when they went their separate ways, maitete cleared the air vakati ivo Wasu indakakutrata semwana and it's time yekuti urumuke ubude undogara kwako wega, which is also true because Wasu munhu mukuru guys. Haungarambi kugara nemunhu rume, munhu mukuru wese wakadaro womutora haisa hama yako. Ari kuasista yes, uri kujere yes, vaimanyamanyana namai Maketeni and all, but kana munhu angokura anofanira kurumurwa. Handizivi kuti chii chakuitika nesociety yedu muZimbabwe, but tikaita zvese zvinoita varungu kuti munhu akangosvika 18 years ondotsvaga chiapartment chake
otanga kudzidzira maresponsibility zvinenge zvakangonaka, considering zvakare kuti Wasu anga asiri hama yamaitete. So Patricia Jack is simply saying tagara tiri mashamwari takabva kure zvikuru. This also explains kuti imwe information about maititi yaizobuda kune mamwe mafamily vana bitterness vana snake vanane zvinongoratidza kuti zvaiburitsiwa naPatricia Jack pamwe chete naWasu. Since anga ari iye ane inside information zvakuzobuda nhasi. Okay. Vana Queen of Peace vakatouyawo vachikorokotedza Wasu kuti you have done well, you have joined the good camp now. Tochishanda tese kurwisana ne-international theft ne-international bully ndo mazita apiwa maitete. Guys, inini handi understand hangu zviri kunyanya kuitika, but maitete since vabva kujeri havasi kurwa wani navanhu. She's only trying to defend herself by taking people to jail. Kana kuti kuvaendesa kuma-courts or anything like that to stop cyberbullying. But by the end of the day, she also becomes a victim of that. Okay, so Tom Jones anyorerwawo yake tsamba akanzi veduve chibuda munyaya dzemadzimai uye Wasu naMai Maketen vaencouragewa kuti vadzokedzane ushamwari huenderere mberi. So Masivanda anyora kuna Tom Jones akati kana uchitaura nyaya dzako please chirega kuisa Feli mukati, zvakuita kunge ndiye akutuma. Feli usanyanye kutaura nyaya dzako nevanhu kuseri. Vanhu ivava vanouya mangwana vokuita content futi vakukuti ndiwe waindituma. Handina kuti unotaura naTom Jones asi ndiri kuti ungwarire. Mai Maketen naWasu ndokokutendai nekusarara nekuenda everyday kujere muchiona kuti shamwari yenyu yadya here kana kuti vana vake vari safe here, muchimhanyisa basa rake ari mukati. Tikangoziva kuti makuhwa ari kwese tobatsirika. Munhu nemunhu ane waanonyeya naye. Tom chero Mai Machira vakaita makuhwa hazvina basa, vakadzi tagara tongonyeya. Ngatichingova nezvavakaita 6 months vachiita ma-up and down kunoona shamwari yavo. Zvokuvatuka ratongovawo drama. So ndo nyaya iripo iyi. Patricia Jack azongouyawo akati veduve nyaya yebhani iya makuibvuma 1 asi maiti bitterness family iri kunyepa. Takanzi apply for the corrective visa. Munozonyanya kudhonyora zveshuwa. Munozvipiringisha 1 minute munoti Tyra haana chainacho irombe, then jikijiki anorenta mumanshoni 1,800 US pamwedzi. Saka inobvepi? Haana chainacho. Asi next thing tomuona hoyo waenda kumaBET wakwira ndege adzoka achikuradzai kuti kitchen yake yakagadzirwa nani. Zvese zvamunonyatsoona kuti this is coming from hard work. Ko tikangoita content guys yana mama V kuita maskits edu kuita zvese zvakadaro tisina kushoropodzana zvinombonyanyoita sei chaizvo. Iyi kungotorana vanhu vachienda kumakoti iye kunzi kwai Mai Maketen vazotukanana nengi Tom Jones murume anobleach apindira ko vanhu havaneti here. Asi zvisineiwo isusu pano ndo patinodzimanyira tikamanya kuti kanokunongerai tidzidziunganidza kudzisa mubhasikiti kuti imimi chenyu mungopresa munakirwe nenyaya dzenyu. Please don't forget to comment muchitaura zvamunofunga.